Chita tofurumira iwe. Why why zukuru? Vanzi makasimbira vazukuru. Ndinofanira sekuru. Vanzi kwenu. Hanzi ndiri kasimba. Mbumba zukuru vere kwenu kwenu. Hanzi vadiki vari kutamba here kumba uku? Ya vari kutamba. Why why zukuru? Vanyari muzukuru. Right sekuru. Tsopano polimba. Apa wasimba. Apa nda right. Ndakupeza iwepo udabwera njiyamba kukuthandiza iwepo. Hanzi iwe ukambouya bva tatanga kubatsira iwewe. Ya ichokwadi. Udabwera ndikuthandiza nkhani ya rukaho. Ungauya ndichikubatsira nhau yerukaho. Ya ichokwadi nyaya yerukaho yamakandibatsira sekuru. Makazonditi ndiuye nevabereki mutibatsire pamwe chete. Tsopano papa ndakubatsira mankhwala kutsudzula rukaho iwepo udachita bwino wene. Apa ndikakupa mushonga wekukusunungura rukaho. Wakaita zvakanaka here kana kuti kwete? Aiwa ai ndato right ni sekuru kana zvepabonde ndakutoitawo. Ndikwaranga rimweni. Zvikufamba mushe mushe. Zviri kufamba zvakanaka sekuru. Tangurani iwepo paudabwera iwepo. Ndikuuza kuti iwepo pita ukatenge pai wako iwepo. Ndaiwe pakutanga pawakauya usenda wakuudza kuti inotora baba vako. Pandakuuza kuti pita ukatenga pai wako udalewa kuti pai wangu ndipana mbakana kwera. Pandakakuudza ndinotora baba vako wakati baba vangu anoramba kuuya. Hai chokwadi papo sekuru ei makatondibatsira pamakangondipa uyu ee muchiti mushonga enda munoshandisa vanobvuma kuya kuno kushowa vabvuma kuya muchinditi munouya nawo ava ndimukoma ava ndibamunini ndakavaona saka vese ndobva ndatongovabatanidza ndakati handi munonzwawo handotenda shuwa sekuru vabvuma kuuya wena Dikisoni mani. Dikisoni ndiani? Ndini. Ndiwe kunzukuru. Ndiwe muzukuru? Ndina sekuru. Kubwera kwawachita iwepo nzukuru. Kuuya kwawaita iwe muzukuru kuna sekuru. Wachita zvakakatiziwa wani. Waita zvekumanikidzwa here kuuya kana kuti kwete? Ah, pandana kumanikidzwa paingoti handei ndakabva ndangoti arega ndiende. Ali watupi kubwera kudzichita Hanzi kuudza kuti uwezoita sei? Ah, zvekuita haana kungondiudza akangoti ati tikudiwa kuna asekuru bva ndati ah handei tiende kunonzwisisa kuti chii chanetsa. Tangurani iwepo ndikupeza vantu akakhala kubwera kupita mabhegi ankhala kusalira panje tangurani kubwera na Hanzi ndikuona vamwe vese akauya mabhegi anogara panze ndaiwapinda nazvo muno. Ah, mabhegi akati anzi kana makuuya uku munouya nemabhegi enyu yavakatiudza kuti muri kudiwa mabhegi enyu saka ndangoti saka patungopinda muna asekuru tobva tangopinda nawo mabhegi acho. Iwe Sekuru iwe. mankhwala ndakuza tukakhala kufika muyi ukonze mankhwala zvintu tukakhala kufuna kubwera abwere nazvo udakonza ne Ukaita izvo ndikakuudza kuti kana wasvika mumusha ugadzire mushonga kana wako nemabhegi uye nazvo wakagadzire kana kuti kwete. Ya ndakagadzira sekuru sekutaura kwamakaita kuti kana magadzira mushonga uyu movaudza auya nemabhegi yawo kunoku ndo akagadzira zvishuwa sekuru mushonga uyu. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Ndikuda kuna iwe Dickson. Sekuru. Ndikuda kuna iwe Dickson. Panangu ungadabwe kuti mwana wako uya ari kuchemerera chiyani kukuno. Pamwe apa ungaingoomerwa kuti mwana wako akushedzera chii kuno. Nkhani akuchemerera mwana wako uyu ukuiziwa? Nyaya yakushedzera mwana wako ukuiziwa? Ah, pa handisandani nyaya chaiyo. Nkhani yakuchemelera mzukulu mwana wakoyo, mwana wakoyo adabwera akhali adaphatiwa na lukawo. Nyaya yakushedzera uyu mwana wako uyu paakauya anga akabatwa norukaho. Ini pano ndidamuthandiza, adamutsudzula. Inini vanamubatsira, vanamusunungura. Achita bwinobwino. Vaita zvakanaka. Ini pano ndaphatambo bzinangombo bza mmuyi mwako iwepo. Ini ndazobata zvomusha mako iwewe. Adabwerera bzinango. Akawira zvimwe. Ini pano ndaphatambo bzinango. Ini panazobata futi zvimwe sasekuru. Ndidapeza kuti umweyu na abale wace wentsene palibe chinthu changaphate chimbula. Ndakazoona kuti uyu nehama dzake dzese hapana chaangabata chinobuda. Uzvimva? Ukuzvinzwa? Kunzwa sekuru. Ndayang'ana muyi muyi mulibe kema bwino. Ndatarisa mumusha menyu mimi ndikuona hamuna kumira mushe. Muyi mwako iwewe. Mumusha mako iwewe. Dzina lati wako kulidziwa? Zita rina sekuru ako kuliziwa? Handisi kuliziva sekuru. Udziwa lini? Haulizive? Iwepo ti wako pakale akudwala maningi. Iwo sekuru ako panga achirwara stereki. Pada kuchemera iwepo weka weka iwepo. Vakakushedza uri wega iwewe. Adada kuti ya. Akataura kuti chii? Ah, sekuru pavanga vakufa vakandidedza, vakanditi uya kuno muzukuru. Ndine tumuti twangu tu twandoda kukusira tumudzuru. Ndotokuti uzvichengetedze kana ukasvika pano varume unonge uri murume chaiye. Ndozvaakakuudza. Ndizvozvo here zvaakakuudza? Ndozvavakandiudza. Ndikupeza iwepo adakupasira ndodo na heti. Ndikuona iwewe vakakupa tsvimbo neheti. Ichokwadi. Akati kuti zina rangu ini pano ndifuna risalire pana iwewe. Akati ini da kuti zita rangu inini risare pana iwewe. Ndimwedzoone. Ndizvozvo here kana kuti kwete? Ndizvozvo chaizvo sekuru. Yangana tsopano pamzukuru. Chitarisa uone pari zvino zvimuzukuru. Udasiriwa dzokipa iwewe. Wasiwa zvinhu zvakaipa mumusha. Zvinhu zvandikuda zvimwe zvinamboti tiwe bondidziwa lini, zvinhu zvandikuda kumbazviziva iwewe. Zvinhu zvandikuda zvinoita nziyo unozviziva kana kuti unozviziva iwewe. Ya, zvimwe ndinozviziva zvimwe handizvizivi. Ndibatsirei asekuru. Mzukuru iwepo neni patoda pezana kare kare. Iwe neni takamboonana kare kare. Hatisati tamboonana. Unjoka gogwe kaiwepo. Ichokwadi. Unobva kugogwe kaiwe. Eh. Chiyani chinkwatama padzuru panyumba yako? Chii chinofamba pamusoro pemba yako iwewe? Ndinongoti ishiri shiri dzinenge dzichingofamba. Tembo yebozi nebozi. Nguva imwe chete neimwe chete. Ikakhala usiku tembo yebozi nebozi zvimbochitika zvimwezvo. Wagara uri usiku nguva imwe chete imwe cheteyo. Na ndaimboti zvimazizi zvinenge zvichida kubatawo makonzo mudzimba. Tafadza mama. Tafadzwa ndiani? Ndiye mwana wangu. Upona. Upi? Ndini sekuru. Doshmiri doji udapita mtsengo iwe. 2002 ukapinda musango kayo Nambwaya. neimbwa. Ya, ichokwadi sekuru. Paudapita mtsengo chiyani chidachitika. Wakapinda musango. Zvinhu zvandikupeza zvidachitika chiyani ulewa wega chiyani chidachitika pamwe. Wakapinda musango 2000. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Mbwaya yako iwe ilibe kumangiwa na shato. Imbwa yako haina kusungwa nenyoka inonzi shato here? Yakasungiwa yakatofa sekuru. Paudachoka pamwepo. Wakabva pamusha pacho. Uchipinda patsogolo. Uchienda pamberi. Soko udambeza chitatani. Katsoko wakaona kachiita sei? Zvakaita kakamhanya kumberi kwangu, kamhanya kumberi kwangu, kabva katanga kuita sekanhu kari kundisvororodza so. Waseka sekuru. Mzukuru palibe chimbuda kune wamba. Iwe mzukuru anzi hapana chinobuda. Umanikuda. Uza zvandikutaura. Ungachite zviponi nezviponi palibe chimbuda pana iwe. Ungaite zvipi nezvipi hapana chinobuda. Hapana kana chiri kumbofamba sekuru, izvozvi izvi misha yacho hatisisina tese kana mukoma wangu uyo hatorinawo mushawo, mukadzi ari kungoenda, mari yacho takaibata haioneki, hazvisi kumbonzwisika, hapana chiri kumbobatika shuwa sekuru chinooneka. Katsoka katondisvorodza kazvishuwa. Tavengwa mama. Tavengwa ndiani? Muri kubvunzwa nasekuru zvanzi tavengwa ndiani? Munzwa lini? Amuzive. Munthu umwe wandikupeza mzukuru. Munhu iye wandikuona mzukuru. Ndikupeza lina nkhala lini papfupi. Ndikumuona haagare padhuze. Munthu umwe ankhala Malawi umwe. Munhu iye anogara kuMalawi. Wandikutora nezvake anonzi Tavengwa. Ah, pamwe kuti nekuti sekuru vangu vane imwe shamwari yavo yekuMalawi kuti ndiye sekunge ah, ndasingazonyanyobvunzisa mazita but ah, Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Munthu umwe ndikupeza tsopanopa ana mtima. Munhu iye ndiri kumuona pari zvino so atori ne akutofema munhu mupenyu. Akhali shamwari ya sekuru wako yopo. Inga iri shamwari yasekuru wako iwewe. So tsopanopa iwepo na umweyo ndikupeza mukupitirana pamwepo. So ndiri kuona pari zvino so iye na, na iwe muri kupindirana so. Ungapita kumwe kwacho iwepo. Unomboenda kumba kwake iwewe. Wana wako wambozviziva lini ndiwe kumbopinda Malawi uchibwerera. Vanhu vako hazvizivi kuti iwe unoenda kuMalawi uchidzoka. Nayi chokwadi hakuenda ndinoenda. Umweni ndikupeza atambochita nsala pamwe. Uyu ndikuona akambopenga kwayo. Chokwadi akambopenga sure. Mbano wako umwe. Ndiani wako iye? Munin'ina wangu. Atambochita nsala. Akambopenga. Akatombopenga. Ndozviyana chichita nsala. 2 years achipenga. Chokwadi. Ine ndikupeza kuthandiziwa mundathandiziwa dzukuru. Eh, ko ndikuziziva ndikuona kuti kubatsirwa makabatsirwa shuwa. So kuti zvikhale zvakumalamala zviribe kumalamala. Kuti zvigare zvakapera zvinonyatsa kupera pera shemushe. Zviribe kumalamala kumuntu. Hazvinonyatsa Nzeru zache zviribe kuwerera panzeru zache chaisi. Pfungwa dzake hanzi hadzina kunyatsa kudzoka zvakanaka panzvimbo padzene nasekuru. Bwanyi mzukuru. Hanzi kanjani nasekuru muzukuru? Iwepo thango ranyu ukukhala ulibe ngazi. Ulibe ngazi leyo. Ndaye iwe uchigara usina mukadzi, hauna mukadzi kewe? Handina. Ulibe? Hauna? Ah, ndakatomboroora akanditiza. Adathawa thango ranyu. Akatiza nokuda kwei? Ndinofanira ndakupenga. Mzukuru. Muzukuru. Ndikupeza iwepo mzukuru zvakulewa kulewa chadidi iwepo. Ndiri kuona iwe muzukuru zvawakutaura kuna sekuru kutaura chokwadi. Kubwera kudachita utenda iwepo udayamba kuti mkazi akakhala aphika nkhuku ukatenga nsene uchidya wekha wekha iwepo. Ndakaona pakatanga uhwere uhu mukadzi akabika huku waitora uchidya yese uri wega. Ndizvo sekuru. Mkazi akalikumbuka kuti panangu mwamuna wangu uyu kukala basi. Akafunga kuti vamwe murume wangu uyu Kuda kudya zvakawanda vari wega. Ya, ndizvo. Akaziva lini kuti uyu utenda wakhala waphatirira utenda. Anga asingazivi kuti hwere uhu ndokutobata kwahwene hwekupenga uhu. Mkazi wako iwepo padadziva kuti iwepo waphatwa na utenda chadidi pokhala padamala mwezi minayi. Mukadzi wako pakanyatsa kuziva kuti murume wangu autopenga adi uyu, pakagara paita 4 months. Adakupeza uchisambira mpoto iwepo. Akakuona uchigezera mupoto iwewe. Ichokwadi ipo pandanga ndakugezera mupoto ndaitoziva kuti hapana pandikugezera mupoto, asi zvaindinetsa kuti chii. Saka pakazouya vakazoita kunoudza mukoma ava kuti ndozvikuita munin'ina wenyu. Ava vakauya vati koti kunzwa kuti wokugezera mupoto zvaita sei, ndikati inozongoverekana zvinhu izvo zvaita sei zvaitika. Ndaizotoshamisika mukoma vakundidzoma kuti zvakuita zvese. Nofunga ndakambogara navo achindigaririra kuisira kwatakazofamba, ndichakuziva kuti takazofamba sei. Iye ndokuthandiza adachita bwino, adakuthandiza maningi nzukuru. Ehe, akaita zvakanaka kukubatsira muzukuru. So pane zving'onong'ono zvidasalira pamwoyo pano mwepo. So pane zvimwe zvidiki diki zvakasarira pana iwewe ipapo. Munsene pamwepo. Mese ipapo. Ndikakhala ndikuyang'ana palibe munthu andikuyang'ana bwinobwino pamwepo. Ndanyatsa kuona mese apa munhu andikuona munhu ari nani naniwo. Ichokwadi ichocho sekuru, hapana munhu ari kumboita zvinooneka, zvinototirwadzawo kuti kuti takaita sei. Dzimwewo mhuriwo dzinoitawo zvinhu zvinooneka, but kushanda kwacho tee tichishanda, mari yacho tichiibata, but hapana, hatisi kumboona kuti zviri kufamba sei. Mwensene muli atatu pamwepo, ndikupeze muli bakazi. Ndikuona mese vatatu makadaiswa hamuna akadzi. Ichokwadi sekuru. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Varuma Petro. Ndikupeza iwepo uchipitira kudimba iwepo. Ndikuona iwe uchienda kumunda stereki. Tsiku linango uchipita kudimba iwepo. Imwe zuva uchienda kumunda iwewe. Udakumbuka kuti ine pano ndikufuna kuti ndigwate kamweka pakubwerera kumuyi, ndikufuna kakatenga ndipite kakaika panyumba, nyumba ilekere kujiwa na ng'ombe. Ndakakuona iwewe wati apa wanga uchienda kumunda, wati ndakadzoka ndakugwata aka ndobva pakubva kumunda ndokatakura ndoisa paimba kuti isadyiwe nomombe. Pakubwerera udakagwata iyi ndikamunza kamweka. Pakudzoka kwakagwata ikamwinza koko. So ndikupeza ulibe kupita nako kumuyi, ndikupeza kada kulasa dziso. Ndikuona kamuti pawakakadambura kabva kakukwadza ziso. Ya, chokwadi kuti ziso rangu harichatoona. Izvo zvakaitika nechokwadi. Zvachitika? Zvakaitika? Eh. Udamboroora kazi kayopo, udakhala na kazi kawiri vakazi achipita chera. Wakagara navakadzi kaviri vachienda. Ya, zvakaishiwa ndakagara navo. Zvachitika? Zvakaitika? Ya, zvakaitika. Udambokwatira mambo kuti umvembo kuti zvimwe zvinochekera kwani. Wakambofambawo here kuti kuti unzwe kuti zviri kubva kupi? Asati ndatofamba kuti zvinhu zvakabva kusimbo. Kuyamba kukwatira mambo tsopano. Ndotanga here kufamba kuizvo izvezvi so kana kuti kuya kuna sekuru? Akambofamba bari kutozongoya kwasekuru ndati pandazouya namukoma wangu kuti ngandiende kumboona kuti kubatsirwa nasekuru kuti dambudziko ringapere, because kana musha chaiwo hapana, kana akabatawo mari hapana chinenge chiita, kadzi hapana, saka hazvizvingotishungurudza mukurarama. Ndokuya kataita sekuru vatibatsire. Tsiku zinango ndikupeza kubiri mumaipata so inkocha lini chinthu. So ndiri kuona dzimwe nguva mari unoibata but haibate chinhu, haibate basa. Hai, chokwadi. So tsopano kuti bwerera kuna kuti kusoni. So apa zvino takudzokerera kuna Jackson. Kufuna kuchita dzinthu zvinkhala zvokumaramara. Toda kuita zvinhu zvokuti takapedza tapedza. Iwepo thenguranyi wagwera wekha uri kukwera nanga zako. Ndaiwo Dickson usina kuya no waya wega usina kuya nomukadzi wako. Mukadzi tamusiyawo kumba achiitawo zvaanga achibata batawo zvekumunda, Patangoti tichienda sezvo pakangonzi munongotakurawo hembe dzavo dzacho dzaidiwa, patangoti hameno sekuru zvavanonga vaida kuzongotiita. Tanguranyiwepo nzukuru. Ukakhala anzako akuleva zinthu zankhala kuleva kuti ayi mwakamba muchita chiyani imwe. Ndai uchiti ukada kuita zvinhu abia kwachikuti ayi makamba munoitawo chiimi munei. Ah, ndisingazivi kuti sevanhu vanenge vachingotaura sei. Mzukuru. Mzukuru. Asekuru. Kufuna lini kula zvinhu zvakuzvenga zvenga. Hatidi kutora zvinhu zvokutenderera. Ini pano mbadziva zvanombochita. Ini unoziva zvandinoita. Muntu ukafuna kuchita zvinhu zvakuzvenga zvenga. Munhu wakaita zvinhu zvokutendera tenderera. Ndinokuudza tigorera kumwe. Ndinokuudza tidzoka kumba. Siwepo ndiwepo gwera thandizwa neni pano. Nokuti iwe ndiwe wazobatsirwa nainini. Ukakhala wagwera kuneni pano reva chinthu chadidi. Kana wauya kwandiri kwasekuru kuno unofanira kutaura chokwadi chako kuna sekuru. Wamba. Wanzwa? Chokwadi. Ukakhala ukufuna lini kureva lekera kubwera. Kana usingade kutaura gara warega kuuya kuna sekuru kwacho. Nkhala kumwe kwako. Ugara kumba kwako. Si ukakhala wafuna kubwera kuneni pano ufuna kuti iwepo ndikuthandize. Kana wauya kuna sekuru unofanira kunge ushe nepfungwa dzekuda kubatsirwa. Wanga kuona mwenu. Wanzwa zvakanaka. Ndazvinzwa Wafuna sekuru. kuthandiziwa nekuthandiza. Wada ndikubatsira iwe nokubatsira. So ni pano ndifuna kuthandiza muntu akura zvintu zvachadidi. Ndinoda kubatsira munhu anotaura chokwadi chake. Wanga kuona mwenu. Wanzwa zvakanaka. Tikuzvinzwa sekuru. Ndambodi kuchita zvintu zvemanyazi. Haufaniri kuita zvinhu zvekunyara. Chiyani chawabweresa iwe? Chii chauya nacho? Hai ndamboya ndine midzi yandanga ndakapiwa nasekuru ndichingoti sekun'anga pamwe zvinenge zvichitongodiwawo. Iwe muzukuru. Iwewe muzukuru. Ndofuna tibwerere kumwe kwako amta. Ndakuti udzokere kumba kwako amta. Ndofuna lini kukuthandiza. Handisida kukubatsira. Ndakafuna kukuthandiza sasa panapa ndofuna lini. Ndaida kuti ndikubatsire manje apa hazvi kukwanisika. Mwamba zukuru. Manzwa here azukuru? Ramukani ubwerere kumwe. Simukai zvenyu muende kumba. Manje mukadaro asekuru vana ava kumba uko hakusisina rugare. Kutoti ndotouya navo ka rugare chero chairo ranga rakutotanga kunetsa. Zvakutotaura kuti sevafamba vakubata kuti zviri kufamba zvichidai ka ndokuuya kwatatoita takutoteterera asekuru. Mupinde mukathandiza kunango. Munoenda kunobatsirwa kumwe. Taneta kufamba kwacho. Hapana zvekufamba. So pakakhala palibe chikukwatama ini pano ndini pano nkhali ngati zvamalezi. Kana pakagara pasina chinhu chekufamba ndingazvikwanise. Ah, ivo vasekuru vanogona kutibatsira nekuti kubatsira kwavakatiitira mukomana uyu parukawo iye zvino so takunyatsa kutoona kutoti chi vanogona kutibatsira kusvika tagona kuitawo zvinhu zvakanaka. Eh, ndosaka vati iwewe chitaura chokwadi. Ya, chokwadi chiripo ndechekuti shuwa mushonga ndasirwa, mushonga uwo wakasanduka kuita zvinhu. Zvinhu izvi pane kamba dzandinotogara nadzo. Kamba idzi tikataurirana dzikapinza musoro yadziri mukati hapana zvinofamba kuvakomana and hakuna kana chinotomboita zvekuti pane umwe mushonga wacho wandinenge tichiteketera chatinoti chigona chacho ichocho ndikaomberera kana akatoti ari kuPamutare chaiko ndinenge ndakutomuona kuti chakanaka chese chaari kuita tichiti ichi haicho ichi hachifaniri kuita se kubudirira ichi ndo chinotoita tinomumatambudziko chete ndomune zvatinenge tichiti ndo zvinofanira kuita zvakanaka zvese tozvirasa saka shuwa mishonga iyoyo ndinayo. Saka baba mataura kuti zvese zvanga tichiita izvi zvaikonzereswa nekuda kwenyu handizvo? Ya, ndinotodaira kuti zvaikonzereswa. Mzukuru. Ndangoti kuda zvinhu zvizinji wamba. Simangwena ndini pano ndikuthandizeni. Hanzi imimi akunoita zvakawanda muzukuru usarwadziwe mira unzi masi mai pano timubatsirwe nasekuru. Siumwe ule pakureva akufuna kuti zvikhale zvomwaramara. Uyu pakutora chokwadi chake uyu ada kuti zvigare zvapera. Ndakhala akuzvifuna adachita zvokuzvenga zvenga. Ndachinza kuzvida aitendera tenderera saka apa akutora chokwadi chake kuna sekuru. Wamba. Wanzwa. Ndamboda kukhala nechakundima. Wakona kugara kwakubatikana moyo. Sudzukani ndimo yanu. Sunungura moyo wako ataure chokwadi chake kuna sekuru. Saka naye mukoma Dickson pamakapiwa nasekuru midzi vaikutsanangurirai kuti midzi yandiri kukupa miiri iri kusunga upenyu hwemhuri. Vakandipa midzi iri miviri ndikati midzi tikukupa muzukuru kuitira kuti kana uri pane varume unonge uri murume akaita se akasvika. Ndizvozvo. Saka midzi nekugara ndiinayo ndanga ndakanzi handifanire kutombosangana nemukadzi musango. Kusangana izi kurara pabonde kana kusangana kupesana kudai? Kusangana kwekurara pabonde. Tasangana musango ndopandakasvika midzi yeiye. Wakazosangana nemukadzi musango? Wako kana kuti mumwewo zvake? Umwewo. Ndazosvika kumba ndichitarisa paigara midzi yeye. Ndakaona midzi yeye iri kufema. Panguva yandaida kurohwa nehana ndichitendera kuti nditarise kusuo ndopandiri kutoona kamba mbiri dziri kutoita se dziri kutopinda mumba. Vanzi pese paipa pataigara tisu taitogara ipapa ndichizotarisa pamba nemidzi yeye handichaiona futi chi midzi yeye. Kamba ndo dzakataura kuti pese pataigara. Ndichitonzwa voice racho. Pamba ine midzi paipani ndo pataenda nogara chi kamba dzedzi. Ndo pandakada kuti ndivhunduke dzati ukada kutoita zvekutovhunduka nekuti tagara tese. Hatisisina chimokumoko hatingaite se kwatingatenda kubva sekuru vako vachiri mupenyu ndo pavai kuti ndipe moto ndipe foja enda nditsvagira foja ndo pawaitosimbiswa chi izvozvo moyo kutoti ugare nesu. Saka isusu tinotogara papi panapa. Saka tagara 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 ndo pandakazoona chimwe chakaita ngemudende chine makushe chauya futi pamberi pekamba dzebva nzanzi iyi ndo seti yedu kugara kwedu kwese ndokugara kwatinoita se kwatinoita so. Asi chekutanga toda kukuudzai kuti tinoda varume. Ndata varume ndivava vana varipo vanogona kuita chi varume. Saka vakomana ava vaiitwa chi varume nekamba idzi. Ndosaka vachiti kana vakangoti vakarorana nevakadzi vanenge vachingonetsana netsana padhuze padhuze kuitira kuti kamba idzi vangu dziwanewo chi varume. Varume. Zvekuti kana dzikangoti chinhu changoti dzichida kuitwa chakanaka dzikangopinza musoro mukati hakuna chichaiteitika. Hakuna. Kokoko ndo kushanda kwaita chi mishonga iyoyo. Ko pakarwara munin'ina pakarwara nepfungwa apa dzanga dzataura kamba? Ipapa ndopataigadzirisa gona iri rekuti richi sezvo ndakunyatsa kuziva kutungamirira ndakutungamirira chi vana. Saka ndaifanira kuva ndaane chinhu chinotsigira njere dzake ndo dzataitotora kuti dzishande ipapo. Ipapo. Ndopambapo pari pandareva ini pano kuti umweyo mukureva kuti adachita bwino bwino so ndikupedza ndibe kuchita bwino bwino. Hanzi ndopandiri kutaura inini kuti uyu mukuona anenge akaita zvakanaka anopenga uyu asi asati anyatsoita zvakanaka. Sini ndikupedza nzero zakezo dzichitengewa newe. Ndikuona apa pfungwa dzake dzichitorewa newe. Dzichikha mundende. Dzichiiswa muhari. Chidende chimwecho chakakhala chachoka chidende chimwecho. Chihari cho chakagara chabuda icho chidende chocho. Pamwepo ndikuti mweya achiri bwino mwe. Ndokuti iye aite zvakanaka uyo. Chikakhala chiripo chosewa mweya achiri lino bwino bwino. Chakana sina kubvisa uyo aite zvakanaka uyo. Kamba zimwezo dzakakhala ziribe kuchosewa. Kamba idzodzo kana sina kugara dzabvisiwa. Wana wako wana ng'ono wako akhala libe akazi. Vana vako vese vadiki nevakuru vese angara sina akadzi. Nang'ono wako akhala libe ngazi. Nomudiki wako anenge asina mukadzi futi. Hatitorina sekuru Wazvinzwa? vakadzi vacho. Ndakutokumbira kuna sekuru kuti haa ipapapa kana takutaura kuti zvibvisiwe ndichitongopa permission inini ndinogona kuenda kunotourayiwa nezvinhu izvi. Ndizvo zvakataura. Eh. Hanzi zvakati chii? Zvinotaura nyaya yekuti kungotaura chete kune vanobata vanobvisa ava kuti tiripo utibvisise tinokuuraya. Ah, alright. Saka ndakutokumbira kuna nasekuru kuti kana vachigona ndovanogona kupingawo chi zvimwewo mishonga neimwe mishonga kuti vagone kuzvibvisa mhuri yangu igone kuita se kuitawo zvakanaka. Newe urarame. Ko sekuru vangu Tavengwa, tichitaura nje ukama hwako naTavengwa, wavatenderera tenderera ipapa apo. Taura ukama uyu wako naTavengwa wekuMalawi. Sekuru vapati ga uchibva wapatendera tendera vachibva vapasiya zvavo. Saka hatidi kuti tirambe tichiremedza sekuru. Chititaurira wega iwewe kuhama dzako ukama hwako naTavengwa. Zvakanaka. NaTavengwa ushamwari hwanga aina sekuru ndoushamwari hwatiri chi hwatiinawo. Vakawanana mu mumapurazi umu muushamwari. Saka shamwari vakabva vazongondiudza kuti ndoshamwari yangu kana pandinofa inotofanira kuuya pachi kunomirawo pamusoro perinda rangu ichitaurawo chi kutamba kwatakaita tese. Asi ipapo inini nekuziva kwandaitozviita nekuti ushamwari uhu tavenga akufanira kutoenda kunoisa mushonga vave ipapa paguva paguva. Nekuti pamba tone mushonga waitofanira kuiswa paguva, nditone chivimbo chokuti sekuru vanofanira vari vapenyu kune imwe nyika. Vainzi mushonga wechii vachitaura sekuru kuti aunozoiswa naTavengwa? Mushonga unonzi musandirire. Ndokutaurwa kwawaitiwa. Musandirire. Zvekuti kana pavakafa chaipo kuchema vanhu havana kutomboita sei kutombochema. Madzisahwira chete chavo chete kwangu kuri kungowacha hembe nekudziisa mumabhegi dzichiswapo. Kana guva ravo chairo hatisati tariita zvarene, but tiri kutoziva kuti kana nhumbi chaidzo hatina kudzigova. Dzakaenda. Dzakaenda sei? Takazongoona pasisina. Ndosaka ndichitaura kuti ndine chivimbo chokuti sekuru vangu che vakamuka vakaenda. Okay. Saka uyu paakauya Tavengwa paguva akasikotaura kuti chima muri mese here akuisa mushonga iwoyo? Ini ndakamirawo mama akangomira vamwe Tavengwa achitaura sashamwari yangu yandirwadza. Semunhu akaudzwa kuiswa kwaanoita chi mushonga. Ya, kana neniwo ndichateerawo sezvangoitawo sisahwira vangu achitopfekera pfekera zvaitoita se aitopfekerawo pachi paguva. Paguva. Asi papapo pakaita izvozvo shuwa ndopandakazonyatsa ziva kuti mushonga uyo wavaiti musandirire uye sekuru vanofanira vane kumuka kwavatoita. Saka ivo havana kuzokutiwo kana wafa ndiani anoziva paguva pako, kana kuti iwe uchaendawo kuguva kwaTavengwa? Ipapo ndo urongwa hwanga uripo hwekuti ndinofanira kuzosvikawo panonzi Tavengwa apararawo, ndosvikawo vapi ipapo. Saka pamunopinda kuMalawi munenge muchiendawo nditi? Patinenge tichienda kuMalawi ndinenge ndichienda kunosimbiswa, kunobikwa futi. Zvekuti ndinenge ndichitongoti tikaenda kunobikwa ndodzoka ndiine chiremera umowo pane vanhu. Chete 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 chete. Zvinoona sekuru pamusoro sekuru, ona mhuri yako vanin'ina vako ava neupenyu hwavari kurarama. Unombosvika here pakuti zvino zvichasvika papi? Ndinenge ndichingoti zvikutofamba zvakanaka. Nekuda kwekuti Agara pasi. Nekuda kwekuti ipapo mushandiro unenge wakuita zvinhu ka izvi. Zvinenge zvakutoshanda zvakanaka. Vakangoitawo zvakanaka, zvinhu zvazvichashanda zvakanaka. Zvakuuraya inini. Right. Uyo unonzi ani zviyo rokutanga iyo? Uda kuza baba wako ndimo, ndibaba? Ndonzi Tafadzwa. Tafadzwa. Kana iwe hausi mutsvene, handi wakauya panapa nenyaya yako. Zvichida nyaya iyoyo yekuti wakasangana nerukawo ndo chakaita kuti chikuite kuti mhuri yenyu isunungurwe. Handiti? Saka kana matouya kudare kwasekuru zvehasha nekuita sei Ukana in fact ukana wakutosumukira munhu mudare masekuru ka uri kuzvidza sekuru kwete hama yako. Handozvinzwa. Ndosaka sekuru vaiva vamboti sumukai muende baba wako vasingataure chokwadi. Vakakumbira kuti sekuru ndibatsire ndosaka ndauya kuno. Chinangwa chekuti sei vanga vasingatauri vanga vachitya handiwanza zvavanga vachitaura kuti kamba idzi dzine mhiko yekuti zvakati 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 handikuona saka chaapo manje ndechekuti sekuru vauya kuno and ndo vakanokuti uya nehama dzako idzi handiti havana kutenda unouya nehama dzako murwe asi kuti vakubatsire musununguro ndosaka sekuru vabva vakutaura pe kuti aiwa dzikama mudare masekuru hamuitwe izvozvo unenge wakuzvidza chi sekuru handi mazviona sekuru tinodzoka kwamuri muzukuru wenyu areurura mashandiro nezvinhu zvaakasiirwa nateteguru wake Kana imba yavo isingapindwe hatobvumirwa kupinda kana mwana ivavo. Oh. Inobva yakavhara. Ah, ndo asi ndo maigara kamba. Kana kuti imwe imba iyo titaure imwe imwe imba iyo nayo. Imba iyoyo ndo imba inogara chi vana vangu ava. Makamba idzi. Idzi eh. eh. Ndo vanogara ndo matinosangana. Mm. Takuenda kunotaura zvatiri kuda kuti tiite. Mm. Nekuti tikafunga kuti tinoda kuita zvakati. Mm. Kana zvakafanana nemi kuti tangomakana nemi mm. tinoenda imomo tombogara dare. Okay. Eh, padzinozobuda dzinenge dzaane chekuita nechi nezvatatotaurirana. Asi dzinombosvika here pakukundikana kuti ngatiti magara dare rekuti sekuru chamunorwa vatinetsa kana kuti tanetsana navo tovaita sei motaurira nekamba dzobva dzati kuna sekuru chamunorwa hakusvikiki kana kuti kuna nhingi hakusvikiki mubva mati aya ngatisiyanei nazvo haa dzikundike sei tichiti hadzikundike mm. Tine mamwe matare atinozoita nevamwe vedu. Okay. Ana Tavingwa. Eh, saka tikaita matare nevamwe vedu vanoenda kunoti kuna nhengi. Mm. Ane chakatozosimba kupfuura chipi ichocho chinotouya choshanda. Okay. Zvakafanana nekuti panapa tiri kuchera kana mushini wo wakundika kuchera ka mm. panoenda unotorwa umwe mm. kuti uite sei uchere uchere ndozvatinoita Saka muri vangani mudare renyu? Mm, dare iri rine vanhu 7. Eh. Ndo misoro yenyaya chaiyo chaiyo. Vari muno muZimbabwe vese. Mm. Tavengwa ari pa 7 ipapo. Eh, tinomisa pa 7 iwe nekuti ndiye watinenge achiita ari pamusoro pedu tese. Okay. Mm. Saka nevamwe 7 iwe naTavengwa sekuru vakakuzivisa ndizvo Tavengwa. Ko vamwe ava makazozivana sei? E, zvinhu idzi kamba idzi mm. tinototi vanhu kana tichitaura okay. vanoenda kunogarawo dare ravo mm. kana tichiti kana tingave kumauto handiti vane zvigaro nezvigaro eh, ndozvazvinoita mm. Saka zvinenge zvine mazvigaro nezvigaro zvazvinenge zviinazvo zvichiita se zvichipananawo njere nekuudzana kuti iwe uri kusara apa hmm. dai wadai. Okay, saka dzinodyei kamba idzi? Ah, kazhinji dzinoda ropa hmm. na ropa dzinorida asi kana ropa risipo hmm. tinoti chikafu chabikwa ipapo chinodyiwa. Asi dzinonyanya kuda upfu hwemhunga. Dzimwe nguva totsvagiswa upfu hwemufarinya uye. Saka iri ropa nderani ramaimbozvitsipa nderani ropa iri? Ropa. Ropa rizhinji rataishandisa nderekungoti kunge vakadzi vaitorwa nevana nevamwe vana vasikana tichitora chi rekuenda ravanoteera nguva eh. mm. Munotora sei vanotoziva kuti zvatanga ya ndikuti imi munoritora sei wakadziva handi vanenge vakuenda eh. Tine kugadzira kwatakaita okay mm. Saka rinongo munozoona rauya eh tine kugadzira kwatakaita tikatuma vakomana vanotoenda kunototi zvakafanira kuenda kunotochera mvura kutsime eh. zvavanenge vachitoita handiti mm. Alright mukoma Dickson mubvunzo wangu wekupedzisira asati adzokera kuna sekuru tanzwa kuti munin'ina wenyu akamborasika njere handiti akazorapwa imi makamborasika njere handiti zvinhu zvamuri kutaura izvi zviri kuitika eh. Hamupute mutoriro uyoyo munoziva zvinonzi dombo eh. Munoriziva eh. Mutoriro munoziva Munoputa munonwa Handinwe. Hamunwe. Handipute. Hamuputi? Eh. Muri sober? Eh. Asi zvinhu izvi ndo zviri kuitika mukati meupenyu? Ndo zviri kutoitika mumhuri. Mumhuri? Eh. Mune shuwa shuwa here? Ichokwadi. Muri kuzvinzwa hama dzacho? Hama yenyu iri kutambura. Pakawanda chinzwa kuti vanoita mishonga. Eh. Asi kuti vatibatsire zvanga zvisingakwanisi. Eh, handiti ka? Kwakawanda kwatovabata stereki tichifamba but vairamba. Takati handei kutwedza kufamba uko handi vachiramba. Zvekuti pandakazogadzirwa ndichiudzwa nasekuru avo tichienda unogadzira mushonga uyu uye nawo. Shuwa ndikutoona vatenda shuwa kutouya kwese uku vairamba. Vasingabvume. Handiti. Eh, ipapo ndiri kupanzwa Tafadza. Ndinoda kuti tisatadzokera kuna sekuru. Uri wanzwa here? Wanzwa mabvunzo andakuita mukoma wako kuti muri sober here? Kuti vanonwa, hanzi vanhu vanonwa muteuriro vaya vaya kana dombo vanoimagina zvinhu so. Anogona kuzviona kana amambo kana achitonga nyika achiita sei otanga kutotaura. Ndosaka ndikubvunza mukoma wako kuti zvinhu zvamuri kutaura zvinoitika here kana kuti manwa mutoriro? Handiti handi maisizwa vanyatsotsanangura. Maona mutoro wavainawo. Matangiro avakaita, maitiro avaita zvinhu nepavari nezvavakuda kuti zviitike mukati meupenyu hwenyu nehwavo. Mapanzwisisa? Ya, saka inini isusu tiri vatorwa munomu. Tingoti tingokuyananisewo musati maita sei? Musati even musati vanotopiwa kana mishonga nasekuru kuti chi munogadzira. Mega muchingotarisa upenyu hwemukoma wenyu kuti akasiirwa tunhu twake nasekuru wake akakanganisa mhiko dzake zvichida pamwe even pamwe dai anga asina kukanganisa ka aizopedzisira achi zvichingoenda naikoko chete handi mazvona eh ndinoda kuti mwoyo yenyu iite wose igamuchire nekutenda kubva zvinhu upenyu hwekurarama chi nababa venyu hongu vanga vakasunga upenyu hwenyu kuti zvese usafambe chinangwa chekuti tiuye kunoku even sekuru vauye kunoku ndechekuti tidzidzise dzimwewo mhuri dziri kusangana nedambudziko rakaita chi rakaita sairoro kuti zvimwe zvinhu zvatinopiwa mukati meupenyu hwedu zvinotiparira. Andimataura kuti murume maimubata eh, pese pataifamba but vairamba manje. Eh. Handisirini. Alright, mira ndiku mukoma Dickson, sei mairamba kumhuri dzenyu kuti ndimi mune zvinhu zviri kuita kuti mhuri dzisafambe mushe vadyesere henyu so that vanyatsonzwisisa kuti sei makanga muine danho rakaita sairoro. Zvinoitika ndezvekuti eh, uroyi uhu hautauriwi Kurumidza kudzoka takadzokera kuna sekuru. Hautauriwi nekuda kwekuti ndikautaura tafumura. Saka kwese kutoshungurudzika kunenge kuchitoita vanhu kana tisisiri pazvinhu izvezvi ndinotonzwawo tsitsi kuti saka zvinhu izvi ndo zvazvinoita se zvazvinoita kusvika pakurwadza kudai. Asi kana taapa nguva yazvene tinenge taakutoti chi ngazviende mberi, ngazvienderere mberi nekuda kwekuti isusu chatiri kuda ndo chatiri kuda. Kusafa, kusafa kwevanhu, kutambura kwehama dzenyu. E, kutambura kwavo ikoko. Izvi zvakurarama zvakanaka. Mune zvipfuwo? Zvipfuyo ndinazvo. Ndozvaikupa here kana kuti zvaita sei? Zvipfuyo zvinogona kuberekwa kubva mukati mazviri nekuti tine zvimwe zvinhu zvaibereka zvinhu izvi zvataitengesa. Idzi zvaiberekwa nekamba idzi? Nekamba idzi. Vamwe vana vekamba? Vana vamwe kamba tikatengesawo. Topiwawo mombe. Pamwe tapiwa mari tatenga kamombe taisa chi padanga. Vana vakaona toti kushanda kwatiri kuita se kwamuri kuita. Kwatiri kuita asi kuti kuri kutoti zvinhu izvozvo zvichiita se zvichitoshanda saizvozvo zvekuti kana dzikatotsamwa mukaka hautokamiwa papa pamba tinotombozvimisa kuti musakame chi mukaka nekuti anenge vakutoti zvinhu zvedu zvatakashanda izvi hazvifanira kungoitwa sei kuitwa zvese zvinhu dzinenge dzatsamwa nei mune madzitsamwisa sei imi mumatare enyu mutsamwisiro vanogona kudziita sekufamba kwavaiita kazhinji ndopadzakatanga kuwanza kutsamwa kupi iko pamwe wako mhuri ichifamba abva kumuprofita auya nematombo abva kana kun'anga auya neumwe mushonga yo mishonga yega yega inotanga kutungana saka pakuvhiringidziwa kwayaingoitiwa dzinobva dzatanga kutokupa zvirango zvoupfumi. Okay. So, anatafaza ishuwa here kuti maimbonzi musakame mukaka Ehe, saka mundoona ndikutotaura navo kuti handi mukuziona kuti saka dzimwe nguva vaitirambidza mukuziva mombe but dzinenge dzitori mukaka unza kuti hakuna ari kuenda kupi Apa imuchiuda. kwangu anditi zvekuti vamwe vaitobvunza kuti ati mombe dzine mukaka here apo titori neshungu navo anditi but ivo zvavanenge vati kwete anditi taibva tatosiya chero mombe dzacho dzitori nemukaka taingoti arege titese tisiye isu zvaitinetsa manje kuti kusei zvichiita zvemazuva zvichimboenda dzimwe nguva tobvumirwa dzimwe nguva toita sei torambidzwa saka sitaingoitawo question mark nazvo zvipi izvozvozvo ah, zvatijekera but So vazukuru, Apa vazukuru, ndikupedza neng'ombe dzepamwe penyu mumbaja rini imwepo. Ndikuona vazukuru na mombe idzodzo ka pamba penyu hamudye. Mukafuna nyama munogura kunango. Mukada nyama moita yekutotengawo kune vamwe. Mumbaja rini imwepo. Pamba penyu imimi hamudye mombe idzodzo. Mumbadziva zukuru. Munoziva vazukuru? Panango imwepo mungakumbuke zvikoro nezvikoro. Pamwe dzimwe dzenguva mungafunge zvipi nezvipi. Mwepo makakhala mabwera ndikuthandizeni ndikuthandizani ate pakumaramara. Kana mauya kuti ndikubatsire inini ndinokubatsira kusvika zvanyatsa kupera kusvika pakupera. Kumuyi kwanu kuna ng'ombe na dzina kuti langwani kemwe. Kumusha kwenyu imimi mudanga menyu mune mombe inozita inonzi Rangwani. Tangoranyi ndimalira pakati pa usiku. Ndaichichema pakati peusiku. Dzinomboita kunge dzikurohwa here dzichichema totozoziva kuti chii chinenge chiitika sekuru hatizvinzwisi kuti mombe iyo sei ichichema usiku. Ine noise isingaiti asi masikati haimbodaro but usiku kana kwadoka unotoinzwa ichitoita se ichichema kuti komombe iyo. Pane nango imbachitiwa zamurondera imbabara rini. Pane imwe inonzi zamurondera isingabereke. Tsiku zinango mbapeza zamulaini imbakhala lakula bwinobwino. Rimwe zuva unoona zamu racho rinenge riri hombe wozoona mumwe musi harisisi. Ndinoti ah lero lero panango kubara kuza kumaliza palibe zamu. Muizoti aiwa nhasi nhasi inogona kubereka muzoona mangwana hapana. Zvingachitika one. Zvinoitika here kana kuti kwete? Zvinoitika zvitoriko kana mombe iripo. Ng'ombe imwe imbabara so imwe pamupeza lini kubara kwembechita. Mombe inobereka so imi hamuoni kubereka kwainoita. Mumva. Mukunzwa? Imbara ichidyirwa twana ichimbamwewa ngaka. Inobereka ichidyirwa twana tobva yataka kunwiwa mukaka. Nazvikamba zvinazvo. Nazvikamba izvozvo. Mazvinzwa kuno kwenu? Mazvinzwa mushe mushe. Mazvinzwa sekuru. Pane chinangwa chekudai pamwepo. Pane zvimwe futi zvekutaura here apo? Ah, chekutaura ini ndinongoti ivava manje handiti ngavachibva vasiya mabasa yavo necrew yavo yavari kutaura yacho kuti varipo seven. Ya, uye zvanga zvachena kumusha kwedu ikoko. Toitawo mishawo takabatawo mariwo tichitengawo zvinhu zvinooneka. Tinotoshanda but hazviite se hazvioneke zvinhu zvacho hazvinetsi. Zvibvisiwe kana chigona kubvisika ngazvibvisiwe. Zvobuda. Aseka sekuru. Ukumbuka ufuna zvitoke. Ufuna kuti zvibude. Ngazvibude. Regera kuti wamba nzukuru. Anzi rega tizvibvise wanza muzukuru. Ah, mungabatsire sekuru. Makakhala mukufatsa. Timbachitamba zvinhu zvimbachita kuti mutamba fatsa. Magara muchifara tinoitawo zvinhu zvokuti munhu ugare uchifara. Mamba kuno kwenu. Manzwa mushe mushe. Atikunzwa. Zotse panopa mbali wanuya achita bwino. So apa hama yenyu inoita zvakanaka. Achita bwino aliwa wega. Aita zvakanaka taura wega. Dachita zvekuzvenga zvenga dende ndokuthandizana pamwe. Daita zvinhu zvekutenderera tenderera apa. Apa tasingakubatsirei. So pano panofanira kuthandizana. Apa saka pane zvinhu zvada kukubatsirai. Mamba. Manzwa. Kunzwa sekuru. Iwe kunzukuru Dickson wewe. Iwe muzukuru Dickson. Ndifuna kuthandiza wangu. Ndiri kuda kukubatsira wanzwa. Ndifuna kukupasira mankwara. Ndifuna kuika mankwara papashita pamwala. Ndakupa mushonga wese pabhegi ipapo. Ukakhala waika mankwara mweya. Ukakhala waisa mushonga iwowo pabhegi Ndifuna apo. kuti chose wega. Ndakuti uzvibvise wega kana waisa mushonga iwowo. Zvinkhala zvibe mhamvu. Zvinogara zvisina simba. Sindika zvichose ndini pano ndifuna 300. Nokuti ndakazvibvisa ndiri inini ndinge ndichida 300 US. Wamva? Wanzwa? Ndikunzwa. Ukazvichosa wega palibe pagamendo yakupagara. Ukagara wazvibvisa wega iwewe kana wazvibvisa hapana mari yandinoda kubva kwauri. Ndimba. Wazvinzwa? Iyo iyo pakufuna ndipona. Iwe kuda zvipi? Zvakufuna ndinofuna kukuchitira iwe. Mari handina asi apa ndangoti imimi sekuru nyatsandisirai mushonga kuti ndigwane kuzvibata ndega zvangu asi handizofa here kumberi. Mufereseri rino nzukuru. Hanzi haufe. Ima tikuthandize. Mira tikubatsire. Pita papashita ufungure uikhe mankhwala pamwe pashita pamwe bala afungura zvose. Zvanzi gaindise mushonga uwu uvhure uzvibvise wega. Saka sekuru idzi hadzizotsamwa here dzakati Akhala kama nkhala dzinkhala dzikumala mhamvu. Kana isa mushonga dzinopera simba. Dzimala mhamvu na mankhwala mwana. Dzinopera mushonga nemushonga uyu. Simba nomushonga uwu. Nzukuru ikhamanja uchose uchose weka. Azipeta manja uwu. Yamba waimbira. Tanga waimbira. Ramuka. Simuka. Munango mbapate ndodo. Mumwe ngaabate tsvimbo iyi. Adajungurira bhegi rafuna kuyamba munango. Tanga iri. Mwe. Iri. Anzi tanga ine iri bata so baya apo. Zvose zvinango ndikuru. Anzibvisa zvimwe. Ikha mankhwala. Ikha mankhwala. Vai, vai. Ikha mankhwala. Ndabvisa sekuru. Zvimwe basi basi. Ndizvo zvichete chete. Ndizvo zvichete sekuru. Palibe zvinango. Hapana zvimwe. Ah, hapana zvimwe. Iyopo pabwera wazvidziva tobwera nadzvone. Iwe pauya uziziva kuti wauya nazvo here kana kuti kwete. Ah, pandauya ndandisingatoti zviripo ndandichitoti ndatozvisiya kumba. Zvimwe wakakumbuka iyopo. Ndozvanga uchifunga iwewe. Eh. Tsopano panzukuru kufuna zvikhale zvimwana. Saka unotoda kuti zvipere here apo? Ya, apa ndangoti zvabuda pachena ngazvitobva zvaperera asi. Zvimwebzi tazvichosa. Izvozvi tazvibvisa. Ufiti uri pana iwepo ufuna kuti ukhale kumalamala awone khala pasi nzukuru. Ufiti uri pana iwepo ufuna kukhale kumalamala awone. Eh. Ufiti uri pana iwepo ufuna kukhale kumalamala awone. Uri paunoda kuti upere here kana kuti kwete? Ndoda kuti upere. Ufuna kuti ukhale kumalamala. Unoda kuti ugare wapera? Eh. Ufiti ndikukuchosa wamva. Uroyi ndikukubvisa wanzwa. Eh. So kuna imwe padzukuru. So kuna imimi wazukuru. Pai wanu Zvimwezvi azvichose. Baba venyu imimi azvibvisa izvi. Akufuna zvikhale zvikumaramara kuna imwepo. Ada kuti zvigare zvapera kwamuri imimi. Ambodi utakhala nachakuntima napaiwanu. Akuwanzogara nechinhu chokumwoyo makagumbukira kuna baba venyu. Asi shamwari dzavo Atebvu dzakumbuka kukhana mbadzo mbadzo timbofuna nditi zvimwe zvinhu. Kana zviri zvekuti anzaiwa da kutema da kutema nedemo hazvidikane izvozvo. Kwamba Wanzwa? mukakhala mufuna kuti muthandiziwe mufuna kuchiita zvinhu tondikhala ndeveni pano. Makada kuti mubatsirwe imimi munofanira kuita zvinhu zvinenge zvataura sekuru. Zvimwezvo ndizvo zvimachiita kuti nkhani yenseneyi yakubonere mweyi ikhale nkhani yakumaramara. Ndozvinisa kuti nyaya iyi yenyamukuita yekutambura tambura iyi nokushaya vakadzi uku igare yapera. Zvikhale zvakumaramara. Zvogara zvapera kusvika pakupera. Iwe kamba zimwe zikale madzina ka zimwezi. Iwe kamba dzinanzi dzine mazita kaidzi. Eh. Mbana wani. Ndiani nani mazita yacho? Inonzi Tamboge. Inango. Imwe inonzi ani? Iyi ndiTamari. Vaseka sekuru. Ndiani akadzipa mazita? Idzi mazita dzakatondiudza mazita dzakanga dziinawo nasekuru. Oh, okay. Saka kuti dzinotaura matauro atiri kuita iwewe neni aya ndomatauro awanoita nadzo. Zvatiri kutoita izvo ndozvadzinoita. Eh. So pano panzikoro. Apa pari zvino muzukuru. Ndofuna kuti zvimwezvi mupite mukashoke mweka vanhu munenge chire mweka. Ndikuda kuti izvi muende kopisa mega varidzi imimi. Zvakubvara zviri mupashita mumwe chosa wika umu. Zvokupfeka zviri mubhegi imomo bvisa uise umu. Ndofuna kuti zvimwezvi wike mupashita ring'ono rimwe rire upite kazvishoke. Toda kuti iwe ubvise izvi zviri umwedzi uise mubhegi rihombe izvi uise mubhegi ridiki uende kopisa wega zvinhu zvako. Zvimba. Wazvinzwa? Zvakanaka izvo. Mupita bozi nevana vako. Unoenda pabozi nevana vako munopisa mega zvinhu zvanyu. Makabwerera kwamamaliza kubvishoka zvimpepo zvakhala zvakumaramara mungwerenza kwasira nemankwara. Makagara mapedza kuzvipisa zvimhepo zvenyu zvaenda mopiwa mushonga wokupedzisa kuti zvigare zvapera zvapera havana chimufuri chinombokubata. Pano ndikulagidzani kupasirani mankwara zviri kushoka zviwe zvenkhala kumaramara. Nokuti kana zvisinai kupisiwa izvi ndakupai mushonga wacho haubate basa unopera simba zvisinai kupisiwa. Uzvinzwa kuri vanhu? Ukuzvinzwa mushe mushe? Chakuyamba zvimwe zvofanira kuti zvipite zvikashokewa. Chekutanga izvi zvinofanira kutenga kune kuna unopisiwa. Sekuru iri kufamba kai. Mamaliza kuzvishoka. Mapedza kuzvipisa. Ika mankwara. Makamaliza kuzvishoka mubwere ndikubatsire mankwara zvikare ufiti uri pane wepo kare kumarabara. Wana wako wanda batsire mankwara ya salt. Ndovapa mushonga weraki. Chosa zvokuvhara zviri mupashita rongoro utenge uike mupashita rongoro. Bvisa zviri hembe dziri umwe uise umu. Wobvise imomo zvinhu zvako izvi. Zvairemedza vana izvi. Fungura chete zvofurumira. Bvisa zvokurumidza. Mwike mankhwala manja, mwike mankhwala manja azvose. Zvitengo zvekufamba. Zvibato zvega mubhegi. Endai munopisa mega nemhuri dzenyu mozopiwa mushonga nasekuru. Muzukuru. Muzukuru. Pangu ipapa kufungana mbuzi yamuropa wamva. Vanza paudikana mbudzi yokuicheka towane ropa. Sipa zvidatengewa zvimwe zvidateketezerwa nagazi. Nokuti pazvikatorwa izvi zvakadetemberwa neropa. Zvakara zvekudya gazi. Pazvagara zvichidya ropa. Zvidatengewa nakobiri. Zvakatengwa nemari. So tsopanopa pakufukana kobiri ida maraparazo 20. Pakudikana mari isina basa yakapera basa iye 20 dollars. Mari dzekare dzedzedzi. Zvikobiri zvina maraparazo so zvikufungana zviri vhindi basi. Zviri vhindi kana zvimabhera cheki zvezvezvi. Zvifanana vhindi basi. Zvingodikana zviriko 20. Zvimwebyo nagazi rimwe rinofuna kuti pamukara mushoka zvimwebyo mufunga mudeketezere. Nokuti kana makupisa izvozvo munenge muchidikana kuti muchiteketera kuti kuti gazi rakafuna njimwe rikuita naro kubiri yakafuna njimwe yaudatengwa nayo kubiri imwe uchideketezera pamwepo. Munenge muchiteketera zira kuti ropa ranga rakauya naro ndirori, mari yanga uchida ndiyoyi, mobva mapedza. So mbuzi mwe mukakhala mwapha namboti kuti mudye mwepo. Mbudzi iyoyo kana mauraya hamufaniri kudya imimi. Mufana ndidyiwe navantu vadiri. Inodikana kudyiwa navamwe vanhu vekusaidhi imi chenyu ropa chete. Mwamva. Manzwa. Ndikuzvinza seko. Ndofuna kuti tiite zvinhu zvakumaramara. Tiite zvinhu zvekupedza zvinonguva. Makapinda kadzvishoka zvimwebzi palibe gazi rimwero nadzvikobiri zvimwebzi. Zvimwebzi zvikuborera kumwe kwako iwe. Makaenda kunopisa pasina iropa iroro nezvimari izvozvo zviripo 20 zvinodzoka kumba kwako izvi zvikatanga kunetsa mhuri dzako. Kumwe kwako iwe. Zvinodzoka futi kumba kwako iwewe. Ndipo pamwe pari pomuvamba nangu ambara kuti panoda choselewa zvidakurira tani. Ndipo unozonza vamwe vaya kuti anzi ah ini kwangu kabviswa zvakadzoka sei. Ankara dachiita zvinhu zvachigwati. Nekuti anga akaita zvinhu zvekumudamburirwa asina kuita zvaakaudziwa. Zvimba kuno wenu. Wazvinzwa mushe mushe. So tsopano pa zvimwe zvinhu zvikufunikana kuti muchiite zvikhale zvomaramara. Apa ndozviri kudikana pari zvino so kuti muite saizvozvo makapisa munozvagara zvapera. Ndipano ndamaliza ini. Pano munthu akaona chakuya kumwe. Hanzi nasekuru ndapedza pangu. Hameno tonomwa zvekutani zvekutaura here? Ipapa takutokumbira sekuru kuti totombotendera munzvimbo umu tichiti tiwane pamwe panhu patingawana pangatengeswa mbudzi. Totanga tawana mbudzi yacho kuti tiite tikwanise kupisa zvinhu zvacho. Chakuona vadzukuru. Aiwa hanzi zvakanaka nasekuru. Palibe chakipa. Hapana chakaipa. Imwepo anangu mumpita mboza ansalira na pasta panje pomwe pale. Vanzi vamwe vanoenda umwe anosara nebhegi rori panze kusvika mauya nembudzi yenyu nezvimari izvo zviripo 20. Zvakanaka yasa. Zvakanaka hanzi zvakanaka nasekuru. Tsudzukani. Sunungukai Saka zvenyu. apa hadzina kutomboedza kuda kutaura nemi here mukoma Dickson? Ipapa tambotaura hedu but ngoti tine kutaura kwatinenge tichiita. Mamutaura kuti chiya. Apa pachitaura kuti sa matoshinga kutotiurayisa here vana. Ndo nyaya dzataura matoshinga here kutotiurayisa. Ndikangoti ndozviripo panapa. Okay. All right. Kuti mbudzi kasheka panenge pakuitwa sei? Pakakhala palibe mbuzi nakuti kuzvishoka. Imirani mupeze gazi rimwe mushoke pakwa mudeketezere zvandakuzana zvimwe. Kana pasina mbudzi iyoyo mbomera kuzvipisa nokuti zvinodzoka futi nokuti zvinoda kudeketedzerwa sezvinhu zvamaudziwa kuti makazvipisa zvisina ichi zviro muropa nemari iyoyo zvinodzoka futi munoramba muchingotishanda chinhu one. Wazvinzwa mushe mushe? Zvengai zvengai muipeza basi. Tenderai tenderai hwana anosara. Woma kapeza kamwe kanchita basi. Anzi kana mwana kadiki kanoita. Siri kufunikana gazi basi. Paudikana iropa chete. Nezvimari izvozvo 20. Mabhera cheki. Kana mabhondi yoya. Pamfurikana lini kobiri impata chitro, kufunikana kobiri impata lini chitro. Paudikana mari isingakapera basa, isingashandi. Nambode kukonzesa kobiri impata chitro. Kwete kushandisa mari inoshanda basa. Mwamba? Manzwa. Zvakanaka vazungu sunungukai. Kurege zvinhu zvavo. Ndakuregedza Enda, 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 enda. Ndakuregedza. Atwaya kubururuka seshiri.